chokwadi chiya chazobuda pachena manje. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare paQuillian TV kuti ndikuzivise nyaya dziri kutenderera dziri kutaurika muma streets ese social media. Panapa ndiri kusangana nenyaya update iya yetsaona yakaitika pakarohwa namota na vachigumba munongovaziva Priscilla Chigumba. Avo vanova judge vane mukurumbira vakanyanyisa kuita mukurumbira wa 2018 apo pavaka announce ma-election vanhu vese vakatarisira kuti pamwe zvichida vachamisa ndo vakanga vawina. Ndo pakaita mbiri vachigumba vachitaura kuti aiwa vasiriwo vawina vamunanga kondo pavakawina. Saka uri kuona nyaya dzacho kwadziri kubva yanga combination yema-judges nokuti pakabva panochallengwa ma-results avachigumba kukoti. Achinochallengwa ma-results iwayo kwanga kuna mumwe judge futi Malaba. Saka yanga 2018 combination yema-judges ndo zvaiitika ipapo. So iko zvinezvi manje vakazosangana netsaona zva 2023 hatichatauri zvedu because inyaya yekuti ma-results asinonyanya kushoka vanhu vakawanda zvinhu zvakazongoita kuno backfire. Now accident yaitika vanhu vese vanga vari pascene vaitotaura vachinongedzera kuti uyo ndiye causa wetsaona yaitika. Tuma clips twatendera totobanyatsotaura kuti uyo ndiye akonzeresa accident iwe. Saka vanhu vakatora nyaya iyi vakangozviona kunge sezvinhu zvingori normal because tsaona inongowanika munogona kunge pangokanganisikawo zvinongowanikawo mukufamba mumugwagwa. But pakubuda imwe nyaya futi mamwe ma-revelations ari kubuda, nyaya dziri kutanga kutaurwa kubva ikoko. Pari kunzi she was drunk, pari kunzi Chigumba anga akadhakwa. Ndokutosangana navanhu vakawanda nyaya iri kungotenderera is everywhere. Even if you search nyaya yacho iko zvinezvi unongoona pari kunzi Chigumba was drunk, Chigumba was drunk. Ndotosangana nemumwe. So this woman was drunk while driving according to the people who were with her. She had 7 days filled in a 20-liter container. Chigumba is a disgrace. Our nation and women at large. She oh, okay. Ngozona nyaya yacho ndiyo iri kuzongopedzikira chingoenda kuti vanozodai vachinodididi ikoko. Panyaya yehomberi panapa ndiye kunzi she was drunk. Nyaya iyi pandaiinzwa inyaya yekuti yandorwadza. It's not easy guys. It's not easy. Vanhu vanganiko zvinezvi ngoda tingatiti for example panzi pabatwa munhu kana ngange ari kana we triple C political party opposition. Ve triple C vamwe vachatosungwa pakusungwa vechamisa faction team rikachamisa ngazi kana kuti munhu anofambidzana ukachamisa zvekudaro. Muone zvinoitika ipapo. Wangotofamba kukoti andei wakajaidzwa kuti basa rekufamba uchimwe driver iwewe ubva aomeserwa. Vanhu vangani izvozvo vakanzwa kunzi pane munhu weopposition adai vanosumuka vachimhanya kunge vachadonha vachimhanyira kunobata munhu. But this one because she's a judge hapana kana chimwe chatinoexpecta kunzwa pazviri. It's an accident zvatopera. Sorry zvakuvharana. Hapana chimwe chomungatasira kuda kunzwa pazvazvo. And the funny thing vanhu vaitotaura vachiti mota haina kukwana tikutyira mota. Why? Because they know vaitotaura kuti mota iyoyo is taxpayers money ndo zvaitaurwa nevanhu. Vanhu havana kumbobvira vamboita kana sorry naye. I don't know why havana kumbobvira vambonzwa tsitsi kuti munhu aitawo tsaona like zvatinoita kuti manje munhu haana kukwara here. Hapana kana akaita basa nazvo because of the way yezvinhu zvimwe zvaari part of the problem yekukonzereswa zvezvinhu zvikuitika munyika iko zvinezvi. People are crying every day. Enda kuchipatara iko zvinezvi unoona unosvika woti uri kurwara unzi right fine mukurwara munyorwa prescription basi ende munoenda kufamasi munotenga mega muchipatara macho munenge musina kana mushonga. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinhu zviri kusvika pakubata vanhu mumwoyo kuti no man hatingasangane nemaproblems akadai so aya because of munhu one. That's why vanhu vakutanga kuma-attack left right center. Hapana pakuti panganzi zvese tarisai kana situation ndo panondinetsa manje kuti this ningirikini inoshanda sei. This system yekuzonzi munhu asotadza anofanira kuzonosungwa inoshanda hawo because tarisai kuti pakaitwa ma-election vamwe vanhu vasatobuda iko zvinezvi ma-activist machinchi vanhu vakasiyana because paingonzi padaitwa veSADC and then pavo panzi vanhu ivavo vende munovatera pari kusungirwe vatadzei. Panoitwa demonstration because papataurwa nyaya yerumors demonstration. Saka this regime yakapanika manje demonstration vada kuti nyadzisa aiwa hazviite vatanga kutero
vanhu vakasungwa zvokubatwa kuti imagine kuti vanhu vanosvika pakunotresa neweanzi madzibaba oshandukuwa is just a supporter but akaterwa. Now tiri kutotaura iko zvinezvi with people like Bishop Kevin Nyamakanga ari pakati kuti titaura kuti nyaya yacho yerunzi ko ngatongwe kuchinzwa kana update kuti raita sei. Hapana, rungobatanzirwa adhema murembo panyaya idzodzo. Batanziro ndo nyaya dzacho dzine dzichitika muZimbabwe but this one iyi iri kushamisa. Hapana, kana muchida challenge ya judicial system yacho kuti andikati zvikunza iyanga kadhakwa ngarwrong saka ngaitwe zvinofanira kuitwa zvacho pamutemo muone kuti nyaya yacho inopera sei, muone kuti pana because the funny thing she is a judge. Kwa munofungidzira kuti kumune matoenda kuti musvike muchino challenge kuti aiwa kana kuti ngatichiti compensate zvinhu zvedu. Forget about it. Kanganwa. Forget about it. Zimbabwe itori nyika yekuti iko zvinezvi takada kuti zvitarisa ka. Zvinhu zvikuitika imomo muZimbabwe chaimo. Hazvitauriki, hazvitsananguriki. Varombo vanoona moto. Uri murombo, kana kuti ngapadzonzi pane munhu kana kuti anenge aita mistake ari kudada pakufamba kana ndikaonda fit kakuona something. Usvika uriwe ndiwonzi wakonzeresa tsaona iye anga aripo ubvonzi kana ubvonzi ndiwo waenda kuno mudhuma nemota yake. Unozoudza vamwe vese. Zvekuzonzi anzi mutemo utarise face zvezve. Aya, guys andidi kunyeberai. Panonzi mutemo utarise face kachinje ndakaunderstand. You still remember padays aya pakanzoni 2017 paida kubviswa Mugabe nekupa pachinzi president is safe, we are only targeting criminals around him. And tukuzona those criminals around him, system yake, cabinet yake, vanhu vake vanga vari backbone rake aitonga nayo ivavo ndo vaitaurwa ivavo nditi. Saka zvozonzi mutemo utarise face ndo vaitaurwa futi ivavo right. Mutemo hausi kuita se hausi kutarisa face. Ngatitaurise kana mutemo uchinzi utarise face iko zvinezvi right now. Uya mukomana mudhafu mukobva ari panze zveso dzinyaya ngane dziripo but pane vamwe two guys ari mukati iko zvinezvi because of valikisa audios. Ndisi kutaura zvaingoti wanzi these guys valikisa audios now mukati. Imagine ndo wanguvharo hamutemo utarise face. Auditors General report ya makaiona atisisi takanyora Auditors General report vega. And the funny thing is vanotonyora zvinhu zvavo vega ikoko zvabuda ndoponoona mutemo utarise face. Ngainyore Auditors General report yo against vanhu vetriple vanhu veopposition ozi manyorerwa Auditors General report mimi ndimi muri kukanganisa makaita corruption. Uone kuti pana anosara here panze. Ungozviona chete ngazvingonyorwa chete zvichitike. Ngazvingonzi ningi akadai ngazviitike. I still remember mazuva adarika pakunzi anzi chamisa mari yebullet chinji bullet car what bulletproof car. Atanga kutosumudzirwa musoro vanhu vachitakaita noise. Pasati apedza wose zvinei. Pamwe pasina kanguva diki pakutotanga kutotaurwa munyaya zvatochinja. Nyaya dzakutanga kutoraswa. Zero pane nyaya imwe yerodheka ichabhotaurwe. Uito pakadhomo kwa mafigures pakanzi 1.7 billion chinji yakadzoka nzayo ya 88 million. I don't know amene zvazvingoriso. But ngapangoitika that mistake iyo yekumunhu ari where the other side the opposition one kuti chinoitika ipapo. Nda kuti kayo kuno hapana kuti hatakuda tovheta manje takuda kutoona titoona kuti even 88 yacho zviri kuenderana here ipapo zvawakaita zvachizo wakutoenda wakatoita zvekutamba vanhu kutora vatambe newe I don't know ndo zvazvitongori izvo zvacho avamire vanotoenda newe kutonga kuti aiwa wakajaidzwa iwo ndimo vanhu vari kubira nyika right. Hatisi kuda corruption mutoita zvecorruption mutemo utarise face wakomana. But iko zvine zvimwe munhu anzi ndiye akonzeresa accident iyo pachena zvekutaurwa panapa izvo zvikubuda kuti zvikunzi vanga vakamwa hanzi vanhu anganawo mashurota kuti anga akamwa. Tione kuti achabatwa nani. Ndo zvazvitongori nyaya dzemuZimbabwe unoziva zvinotoita ndezvekutoti uchitotanga kutodzinzwa soka pekutanga unombofunga kuti pamwe zvichaita uraiti pamwe upedzera kutongozviignora kweziko zvesoka yatopera iyi yakangouya chete chinhu chakaita kuti nyaya iyo itrend itenderere inyaya yekuti zvoni
vanhu vaitoti ko sei asina kudzima ndo zvaitotaura vanhu kuti imimi saka inews dzeredzo kana asina kana ari mupenyu it's not news musatiudze nyaya idzo vanhu vachitaura macomments ekupenga vachikomenda on that whole issue because vanhu vatori disappointed naye zvekudaro vakasvika pakumuvenga kusvika pakupedzisira saka zvinhu zvese zvaanenge achizonzi akuzoita dzinenge dzatongowo dzimwe nyaya dzenze ndosaka watonayo vanhu vakatotanga kutotaura nezvazvo dai pasina kutodaro nyaya dzadza vanhu vanongosiyana nazvo because vanenge vatonetawo nikutaura because vanhu vari kuona kuti maproblems ari kuitika zvinhu zviri kuitika munyika vanhu vangana vari kushungurudzwa ukada kungoita anything unotoona kuti ukaona kuti mutemo unoshanda muZimbabwe iva unge uri munhu weopposition ubva wazongoita anything ubva ungokuziva kuti uri munhu wekuopposition zvatotanga zvatoperera ipapo mutemo wakutoshanda ndozvazvitongori ameno Zimbabwe anyway ndangondida panapa ndichikuzivisa nyaya iyi guys ameno munoionawo sei